Inimi. Aiwa taurai nesu tinzwesu. Tati makadini. Pane nyaya yandanzoma muchitaura pano. Gift yaita sei? Vamwe vanoramba havapfeki saka umwe anorwadziwa kana ndakutengerawo. Saka umwe warume wakati magift imomo wakadzi wada kutichembedza. Tirauzi. Aiwa rinenge sisiri tirauzi. Unoyi mudhebhe. Kuitira kuti zvinyatsooneka. Murume wemunhu uyu. Ada kuchenerani. Ndiyo imwe betrayal futi. So it's betrayal part 2. It's betrayal part number 2. Yes. Allow me to read from the book of Joshua, chapter number 1, verse number 8. Says, do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous, or you will make your way prosperous and successful. Okay, so last week taitaura pamusoro pechinhu chinonzi betrayal. Tikataura kuti betrayal haigone kutaurwa pasati pataurwa relationship kana kuti friendship, because pane chinofanira kunge chichinzi chazobetraywa chacho. It's either someone is betraying a relationship that they've built with somebody, or they are betraying a friendship, or whatever it is chamanga maita, ingava a business or what. But haugone kutaura nyaya yebetrayal usina kutaura chinhu chacho chiri kutengeswa. Chinotengeswa pabetrayal chinhu chinonzi trust. That's why pese pano itika betrayal, trust is lost. So ndakataura zvakare last week ndikati people will betray you for various reasons. Some people will betray you simply because they find out that they can't match where you are. So they want you to be brought down, pulled abyss, so that you may be at their level, or that you may be beneath their level. Kune vanhu vane obsession nekuda kuva kumberi. Whether you know it or you don't, you must recognize that in this world you are in a competition, you're in a race. Unogona kunge uchitoresa nevanhu vausingazive kuti vari kuresa newe, or unogona kuresa nevanhu vasingazive kuti iwewe wacho uri kuresa navo. Unotozozvona chero mugwagwa matine chifamba kakuti aisviko driver uyu ndamupfuurira apa anenge akutoresa. Unonyatsoona kuti ari kuuya. Utasavyumira unozoona kuti arikuda kuedza kutokuratidza kuti yake inomhanya. Exactly. But mune different journeys. So that actually happens, like you're saying, in life with people around us, friends, relatives. Yokuti anenge achitouya. Exactly. Iwo pamosi uri kuzviziva. Iwo wakatozviisigwa frontal yako nekuti uri kungonzwa kuti I have to look good for myself. Uchitosvika paevent pane munhu anobva atopinda mucompetition newe. Akutoona sekunge iye atova number 2, iwe uri pa number 1. So the best way to make sure that you are at the same level or you are beneath them, they begin to tease your frontal. Frontal yenye imi inenge kuchaina ke. Aiwa ho idzi ndo dzima $35 idzi. Unaona tunange inoenda katenga 100. Chichakuitika ari kuita sekunge ari kutaura nyaya, but izvozvo zvamuita kuti anzwe satisfaction kuti at least ndamudzikisira. You see? So kana ukazoti aiwa nde 400 ndechitenge 35 still kuti makatengeserwa fake marare mazano. So all that apedza newe. Yatopedza. All right. So I want you to understand kuti nyika inoi ine vanhu vakaipa, nyika inoi ine vanhu vakanaka. Ngatiwiriranei futi kuti pavanhu vakaipa nevakanaka vakawanda ndo vakaipa, vashoma ndo vakanaka. Zvoreva kuti mukangoungana muri 5, whether ifamily whether ifriendship, zvikureva kuti pakati penyu pana vanhu 4 vakaipa ne1 akanaka. Ndo ratio yacho, right? Vakanaka vashomesesa, right? Saka chiziva kuti izvozvo zvega zvinokonzeresa kuti uve prone to betrayal. Why? Because wakasurroundwa nevanhu vanovenga zvinhu zvakanaka. Yes. All right. When you are doing good, but uchiita good amongst evil people,
uri kufunga here kuti vanhu vachakuomberera maoko vese vari kuombera vachirevesa, because vanhu vakaipa zvinoreva kuti vanofarira zvakaipa. Saka kana uchiita zvinhu zvakanaka uri kuoposa zvinhu zvavanofarira, but havadi kubuda pachena. Ndakuipa kwavo kunothriva kana vanhu vasingazvizive kuti vakaipa. Yes, saka vanoombera pamwe chete newe. Unogona here kunotisa vozongoti tomataura tumasato tokuzongodai. Are you getting it? Okay, scripture yaverengewa panapa iri kutaura pamusoro pekuti shoko raMwari ngarirege kubva pamuromo wako. Dambudziko ratanaro nderekuti tava neinonzi global village, whereby tine tsika dzakawanda dzakuwanika panzvimbo imwe chete. Tine zvivhitivhiti, tine mafoni nezvinhu zvakawanda zvinoshandisa madata kutipa information. Saka zvinhu izvozvo, especially kuvanhu vakaita sesu maZimbabweans vasina proper culture yavo yavanoti izvi ndo zvatinoita. Kana nichiti hatina proper culture, uchaona kuti hatina a template, hatina chinhu, hatina a bar ratinoseta, you know. Ndakambointeracta nemakenyans pandakamboenda kunze paipai, ndikainteracta nevekuMozambique, vanaApostle Simbi and all that. Vanotokuudza kuti kana munhu achiroora, zvinodiwa pakuroora ndezvakati. Kukenya kana munhu achiroora kunodiwa 99 mbudzi. That's the bar. But anoti akada kunoroora, munoona kamwe kazita kari palist kamunoshaura kuti akakai kwake kangofungwa natete inonzi mari yaana tete. Kudhara kwangu kusina mari yaana tete, kwanga kuine mari yemusikana yainhongwa, but izvezvi kune mari yaana tete. Zvikureva kuti munhu anogona kungotilta zvinhu kusaidi kwake zvaangoda. Uye aroora ne5,000, uye arooreswa ne17,000, uye aroora nezvakati, anoroora zvakati. Hatina culture inotiudza kuti kana munhu achiroora inombori mari kana kuti zvii zvinodiwa pamarooro. Munhu anongoita zvaaita sei, zvaafunga. Saka izvozvo zvinokonzeresawo zvakare kuti kukazouya mamwe maitiro ari kubva kune dzimwe nyika, zviri easy kuadoptika muculture yedu, because yagara iri open, takaitendera kuti inogona kumanipulateka. Anyone can say pamwana wangu inini ndiri kuda 100 makrets ewawa, unotouya ndando zvaari kuda. Saka izvozvo zvinokonzeresa kuti tsika dzedu dziinfiltratwe nedzimwe tsika dzinovengana naMwari, dzinogona kuzokotsvera kana kukonzera betrayal. Ndiri kuenda kupi? Ndiri kuti inini pandakakura ndakasvika pakuita baba ndisingazive zita rekuti sleepover. Zita inini handizvizive, right? But sleepover yava common mazuva anaya, and many people have been raped because of that. Why? Nepamusana pekuti vanhu ava vanogona kunge vari vanhu 2 vane pfungwa dzakasiyana. Umwe akati ndiri kuuya kuzorara kumba kwako, uyu anobva atofunga kuti munhu uyu ari kuda zvokuvata neni, obva atotanga kuprepare izvozvo. Nyamba uyu kachirungu kaakaona mumovie could you can just go there and spend and chill. You know, when you don't want this, it's, your partner must respect your body. But that's not how you were raised. That's not what this person knows. Saka paari kusvika ikoko ari kufunga kuti uri kuda izvozvo ndando zvavawinga. Ndosaka uchizobvunzwa kuti wanga uchitsvaga imba mukomana, ugonzwa kuti vanhu vakasara chezvo. So am I not supposed to be in my boyfriend's house for a weekend? Uchitsvaga ikoko. Saka unogona kuzobetrayiwa nepamusana pekuti watsvedzesa shoko raMwari kubva pamiromo yako. Mwari vanomboti chiinazvo. Alright. Kana usinganzwe kuti Mwari handizive Bhaibheri, kumba kwenyu zvinobhilivhwa mazviri here? Kana kutoti kwawabva vari kuziva here kuti ndokwawaenda? You see, saka uri kuona here kuti unogona kubuda muzoni yauine security, woenda panzvimbo yauri exposed, nepamusana pekuti wakabuild a certain belief system isina vamwe, wosvika ikoko wondobetrayiwa. Ende kazhinji ndo zvinokonzeresa kuti vanhu vapedzisire vaita sei, vaurawa.
wakuchema uri ku sleep over na 3 am uri kudza munhu kuti I'll get to the bottom of this one rep. The next thing munhu iye achatya kusungwa and achiziva kuti hauna kuudza vanhu kuti ndokwawaenda, they will be tempted to become murderers when they were not. They will kill you to conceal the matter. Zvakunzi akaurayiwa neboyfriend yake and unaona kuti but what happens? How is that munhu waunenge uchidanana naye chaizvo ugomuuraya? Zviri kubva pakuti newewo zvakare une kubuda kwawaita mureu rinochengetedza iwewe nemumwe wako kuti asakubetray. Ndoda kuti uzvizive kuti vanhu kunyange vari loyal vane a measure of loyalty. Vane pavanogumira muloyalty nemhaka yei? Nemhaka yekuti vanhu. Yes, kune madzimai akaguma achengetesa varume vana vasiri vavo nekuti anga achitwa kechi7 akati ndakuitawo. Saka paakachitwa kekutanga akamira, kechi3 akamira, kechi5 akamira, kechi6 akamira. Murume wake akafunga kuti uyu ndinochita haana zvaanoita, asingazivi kuti kuchita kwake patience dzake dzinoperera pa7. Ukasvika pa7 munhu uyu dzatodambuka apadhuze kukubhitireya bheke. Ende ndakazvitaura ndikati kana mukadzi akuchita anochinja ecosystem zuva rinobuda nekumabeukero. Why? Nepamusana pekuti anokuunzirai muchawa kumasvingo, mwana womuchawa mugochengeteswa mwana asiri wedzinza renyu. Zvinozozikana mwana yako ma27 years kuti anga asiriwe pano. Nepamusana pekuti munhu iyeye aka-entertaineswa betrayal kusvikira atena to be a greater betrayer than the one I'm betraying. Yes. Saka unofanira kuzviziva kuti newewo zvakare regedza kustretcha vanhu mulife mako. Mukadzi wauinawo iyeye kunyange achiluka tough, pane nguva yaanozova weak ukaramba uchimuexposa kuzvinhu zvinomunyikidza pisi yake. Kuti iwewe unogara every day eupenyu hwako aushandewo, aucontribute, auende kubasa, wakabata remote control every day. Nepamusana pekuti mudzimai wako haataure, pese paanouya nemari anouya achikutambidza kuti dedi ndauya ne3000, uchidada kuti mukadzi wangu anoshanda, uri kumustretcha. Hauzive kuti kutendeka kwake kuchapera pagore ripi. Maybe payear 17 she will have enough. And then wozotaura kuti mudzimai wangu akandibetreya. Many vakaenda kumhiri kwemakungwa vasina plan yekuti vari kunoitei ikoko. Kungoenda pasiwo yese mukadzi, right? Ongosvika ikoko haana plan kuti ari kuitei, right? Mogara uri kuziva here kuti munhu wako anostretcha kusvika papi before they betray you. Saka in other words, nhasi ndiri kukuti iwewe pakubetrayiwa kwako ngapashayike contribution yako. Ziva kuti vanhu vari wiki kunyange vachishowa strength. Muri kupabatira. Alright. Vanhu vari wicked kunyange vachishowa holiness. Ini ndame professional counselor, apart from kuparidza ndinotaura nevanhu. Ndine vamwe vanhu vanouya mudare vachitaura nyaya dzekuti murume ari kuti ndiri kufunga kuti ari kuchita zvakazodai yakotekana mufundisi so pandinozoti session yemukadzi mvunza nayo tiri muno zvakaitika baba, uchimuona so hazvingaitiki but zvinoitika. Vanhu vari decent vasingapfeke tirauzi raunofunga iwe kuti apfeka tirauzi, zvinoreva kuti ifambe anopfeka dresi rinoti kuvhuru. Those people can betray you. Ende zvinorwadza ndau wakagadzira mindset yekuti nekuti anopfeka dresi refu haangambondidaro, anokudaro manje. Saka nyaya iripo ndeyekuti kunyange uri mumarriage nemunhu anoita sekunge anokuda chaizvo, haisiri iyo passport inokupa kuti umuabuse. Unouya kumba paunoda, you don't apologize simply because pawakamuroora amai vake vanga vakafa, baba vake vanga vakafa, anga ari maid asina kwekuenda, saka akazongoya zogaramba kwenyu. Saka unoona sekunge you own them.
My friend, unofana kuziva kuti whenever you are asleep, your wife is talking to someone. Whenever you are at work, your wife is talking to someone. Who is this someone? They are talking to internet. They are talking to Facebook. They are talking to Twitter, blah, blah, blah. All these things that you see. Zvine information ya zviri kutumira kumukadzi wako. One day, you will suffer betrayal. Dzimwe nguva zvimwe zvacho zvichaitika muberere. Vhiki ndakazvarwa nezuro hazive berere. Zvichaitika in your backyard. Uchazodiscover kuti ari kudanana nemudzimai wako ndibaba vakakubereka. I want you to know that people are capable of doing the worst. Yeah. Who are these people who are capable of doing the worst? Me and you. We are capable of doing the worst. Saka no matter munhu azvipresenta zvakaita se chengetedza distance. Varume vazhinji munosara makagara musofa rakaboka. Chitumira vakadzi kudzichechi. Kune murume anopota achimira every Sunday achitaura nemukadzi wake usiku. Which means obedience order yemukadzi wako iri mumaoko maprofeti. Vakafunga kuti vatilte zvinhu towards himself. He will tilt it. That's why many people want to complain. Vakadzi ndabasa kufugamira vafundisi. Alright, anoregerei kufugamira. Iye achidzidziswa Sunday in Sunday out kufugamira baba. Vakanzwa Mwari. Vari pagomoso vakaona nyenyedzi chiuya chiwaputira kudai. Zvinotaurwa every Sunday. But iwewe every day you don't entertain your wife. Why? Une vanhu vanongotaura navo paWhatsApp. Saka munhu anotaura naye muvoisi remurume raanonzwa ndira pastor wake kudarika iwe. Akasimba kusvika papi zvemakore mangani. Saka dzimweni dzenguva kuzobetrayiwa kunobva pakusava iwewe activewo zvakare pakuprotecta iwewe nemumwe wako. Endai mese kuchechi kwacho. Garai mese mubench. Dzidzai mese. So that unoziva zvinhu zviri kudzidzwa nemukadzi wako, zvinhu zviri kudzidzwa nemwana wako. Alright, une skill ipi inoita kuti mwana wako akuone as a role model. Saka mwana wako ari kuona ma-artist, ari kuona vafundisi, ari kuona ma-actors, ndo vanhu vaanogara achidzidza kwavari. It's easy kuti mwana wako azokubetray. Why? Hauna chauri kuedha as value kwavari iwewe semubereki wavo. Right? Company vazhinji venyu, you have got companies that you don't visit. Kusvikira hakuna anokuziva. Customer ese anoziva employee. Kumufaya kwako ndokupera kwecompany. Because anokuvadhonza vese vachimutera kwaari kuenda. Nemhaka wakatora vision yako ukatambidza mumaoko memunhu ukasairana wewe. Vafundisi vazhinji vanofunga kuti zvinoshamisa kufamba nechiprotocol so achipinda muchechi kudai sobata microphone achipedza unoita 6 years uine mutenda akunamata for 6 years asati akuona because haana mari yemawananani. Ana pastor waanotaura naye every day zvokuti pastor iye akafunga kunotanga yake chechi anongosvika kuti ini ndakumbofamba ameno kana mchida kunamata nesu ndichange ndichiona kuti zvakaita inongodambuka nepakati 3/4 dzinongoenda. To be continued. Hey, Bishop. Yo, yeah. Thank you so much, Bishop Musa Kamisola. Betrayal Part 2, another dimension and perspective. Yo, way. Thank you so much. Unosia murume wako nemunengina wako every day. Iwasona makafanana ione munengina wako. Ndotara meso chimiro zvese makatongofanana. Kuroti zvinhu zvakarovesa hana pauri. Zvinongokontinya kumurovesa hana pane munengina wako. Ozoti ndakabetraywa. Imbomira iwo. Bishop, imi game. Anzi miswa ina imi vedu ngati miswe. Thank you so much. Kunonoda kubatai Dr BMC. All right, tinowanika pa 773-115-025 773-115-025 musi wa 20 July tiri kucelebrate 20 years dzekuparidza kwaBishop. So join me in those celebrations. Wish me well. Wish me 20 years more. So you can come and celebrate with us. And then tinowanika manero anhasi we've got a business seminar na Mr. Sadza pa
same venue yatinonamatira pai corner Robert Mugabe and 2nd Street, upstairs Cinema 4, Church in the City Gate Assemblies. Tomorrow tinenge tiri ku Kambozuma section 3, then Thursday back in town, and then Saturday tinenge tiri ku Mountain Kudombo Shower from 9 to 4 p.m. Join me there, and then on Sunday tinenge tiri back in town from 9 to 12. On last Saturday I was kunyabira with one of our biggest followers pana pa Garatia pa Morning Galaxy, Lord Brighton. Thank you so much for having us there. Shout out to you. Thank you. Thank you so much, Bishop. We were also live on Facebook. You can go watch and share it. It is Star FM, 10 o'clock. Time for the news.